Usade kutinyepera isu hatinambobva kuNigeria isu. Enda unoverengawo futi kana newewo story wacho enda unoverengawo mabhuku. Hatina kumbobva ikoko kwauri kuda kutitaurira usade kutinyepera. Usade kuparidza nhema chokwadi chabuda nyika iyi iri kutongwa nemamumbwa nemanyasa. Vari kuuraya vanhu vanhu ivavo ende vanhu vari kutoperawo zveshuwa. Usatombodako kana kutombonyeba ipapo uchida kuedza kugadzirisa nyaya hapana chaunoda kumboedza kugadzirisa. Jeff Judah ari kutaura kuti horaiti zvavakabva ikoko ana sekuru wacho ana Nyashanu wacho ivavo. Ko imimi makazodhipotereiko maMosken imimi muchisara imimi muri makapedzisira kuuya imimi manyasa. Why makadhipota maMosken chete? Akakupai simba racho iroro ndiani? Ndipo pindurowo iwewe. Eh, vanhu zvavakabva ikoko makabva here hora izvi zvamakabva ikoko kwacho kukongo kwacho ikoko makasvika makatanga kudhipota vamwe vanhu ka makavadhipoterei ivo vega imimi muchisara muchisarudzana muchitarisana kumeso mune rusarura imimi varoyi imimi mune rusarura imimi vaurayi muri mhondi ka imimi muri mhondi Zvese zvamuri kutaura izvozvo hapana zvamuri kumbotaura tati ndimi muri kutonga ndimi muri kutiuraya mumigwagwa mese umu ndimi muri kuuraya vanhu ndimi mune makii ndimi muri kutungamirira zvese ndimi mapurisa acho ka ndimi wakuru wacho imimi takanzwa kuti ndimi wakuru wacho wemapurisa ndimi wakuru wacho wemahome affair imimi Imimi rudzi rwenyu irworwo rwega rwega sei imimi mega muri muri kutora mabasa acho ese kwese kumamunicipality kwese muriko kumadzimambo kwese muriko kumasabhuku muriko sei imimi chete ndopane nyaya muda kuedza kuti hee tine gurupu toda kubatanidza vanhu toda kubatanidza muchinyeba muchiziva kuti hapana kwazvinosvika muda kutivaraidza muchitinyenga mukanwa Muri kutinyenga ka mukanwa imimi muchitinyepera kuti Chamisa uyo Chamisa ndava akazvarirwa munomu akazvarirwa munomu he God is in it God is in it tichiteera mumumbwa muchawa muri machawa ka imimi muri zvigure tinokuzivai nekuti munotamba zvigure ndosaka tichiziva kuti muri mabrandaya muri mabwidi nokuti tsika dzenyu hamusi kudzisiya ka muri kudziteera ka tsika dzenyu hamusi kudzisiya muri kurara kumakuva ka imimi muchitamba zvigure hakuna mushona anotamba zvigure hakuna mutoko anotamba chigure hakuna mundevera anotamba zvigure imimi ndi muri kutamba zvigure saka tiri kukuzivai nekuti munotamba zvigure munopfeka tuheti twenyu tuye twemukofera twamunopfeka twechichawa muri machawa Ndimi mobva matitonga nehutsinye, muri kushandisa hutsinye mumajeri umo, muri kushandisa hutsinye ka imimi. Ndimi futi majeri gadhi acho, ndimi futi muriko kukoti uko, ndimi muriko futi imimi. Muri kushandisa hutsinye imimi, muri kutonga muchivharira vana vasina mhosva, muchivavharira muchiti akaba mombe asina, mozouya muchiita kunge mune tsitsi, muchizoita kunge makumubudisa. Mwana uye moita kunge mune tsitsi ma hamuna kana tsitsi muri imi muri kukonzeresa zvese izvozvo kuti tikuti makanaka hamuna kunaka musazore Jeff Judah mafuta enguruve pamuromo asina kudya imimi muri kudya muchiguta muchidya nemafuta enguruve mapedza moda kutizora mafuta enguruve atisina kudya Siyanai nesu tati hatitoda kubatana nemi musatsvakane ba taurai kumagurupu kwenyu haikonai kudzima mwenje wemumwe imimi batidzai mwenje wenyu kana taona kuti wabvira mwenje wenyu tinongokuteerai ka haikonai da kudzima mwenje wemumwe mumwe nemumwe ngaaite zvaari kuita ari kugurupu kwake siyanai nekunyombana nevanhu ngatirwisei zvatakatarisana kana muchirevesa Imimi wotuka yoka mashona acho badii kutukwa kuti nemiwo mashona acho hamusi weimomo tione kuti munohwina here sei imimi muri kurwadziwa kurwadziwa kwamuri kuita ikoko ndokurwadziwa kwatiri kuita nehama dzedu ka dzamuri kuuraya kwenga matipedza kwenga matipedza murodhi matipedza iko kuno kwacho mauda kutiteerera futi muno mujoni macho mavari vana vedu imomo mavari wacho vana vedu ikoko makuda kuvateerera futi. Ko isusu tinodyeiko kuno isusu machembere awo tiri kudoka mari dzavari kushanda idzodzo shuga iyoyo nesefi neomo yekuSouth Africa. Makuda kuti chiurayira futi vana ikoko futi makuvateera futi kuti vataurireiko kuti ndimi muri kutonga ko ndimi ka tiri kuzviona ka zviri kuoneka ndimi imimi mabwidi. Ndimi ka tiri kukuonai ka tiri kukuonai nezviso zvenyu tiri kukuonai nemataurire enyu nemasimba enyu amunoshandisa munoshandisa masimba makuru chaizvo masimba evasatanist masimba enyoka siyanai nesu Honai zvamungaite muri ikoko chete isu takanyarara hapana ambokutukai kuti he mazodai makazodai mune maitiro enyu ikoko kuchingungundengu ikoko uyu musiye he ari kudya mari dzevanhu he tiri kurwadziwa nekuti ari kunyebera vanhu anyebera aniko isusu zvaari kutaura ndozvatiri kutoona ende ndozviri kutoitika makutaura kuti ari kunyepa ari kunyepa seiko isu tiri kuzviona Takutozozviona kuti mukomana uya mwana uya ativhura pfungwa ativhura meso tiri kuti akutozozviona tiri kukuonai takuzviona iko zvino kuti allright kunyange takagara asi kunyange tiri mubhazi kunyange tiri pai takutokuzivai nematauriro enyu ende munototyisa zveshuwa ende munotyisa Munotyisa imi munoteera munhu akangotaura munomuteera munotsvaga nhamba yake imimi mugomuteera. Kunyange nemafacebook vana vedu vakutotsvaga vakutohaidha havachatogona kupindura vari kutya kubva mapini mavatorera maakaunzi avo ka imimi ndobasa renyu ka. Muchidzima maakaundi evamwe vanenge vachitaura takanzwa kuti kana Gorimbo ari kuAmerica uko makamutyisidzira. Makamutyisidzira imimi hanzi kuna anonzi Gorimbo ari kuAmerica uko anoita zvekurova vanhu zvefight akahwinha. Makamutyisidzira. Makatoti muda kutodzifambira nyaya dzacho zvototi zvizvi anytime anogona kutonzwa kunzi Gorimbo arwara kana kuti mamuisira muchetura imimi mune poison yamunoshandisa. Mune poison ka yamunoshandisa yamakapuwa kumaChina uku. Munouraya vanhu imimi munoteera munhu. Makasamugona nepoison munomukidnepa usiku momukanda maacid zvamakaita itai dzamara. Haikona kuda kutinzwa imimi musatitsvage mazvinzwa. Manje gore rino hakuchisina izvozvo mafoni ari kushanda aya mwanangu mafoni akushanda taakuziwa taane zivo Jeff Judah tipe zivo taura zvimwe futi Jeff Judah tinzwisise kuti zvakamira seiko titaurire zvese kuti zvakambomira sei zvakatangira papi zvichiperera papi ramba uchitiudza nevazukuru vedu nevana vedu tichavataurira vachazviziva Nerimwe gore tichasunungurwa. Tichasununguka nerimwe gore tichasunungurwa. Chokwadi ndochichatisunungura.